Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Regai nditange kukukwazisai nemitupo yenyu yese yakasiyana siyana. Regai ndimboti wadye gora makadini. Nzou usamanyanga. Vana chihera ndozvati ngarohwe. Aiwa, regai nditaure mitupo yenyu yese. Asi handingaipedzi munozvati makawandisa. Vaira shumba mungazonditi ndazvidza matare. Aiwa, tinokumhoresai kanhai mondoro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi tiri mumusha wechitungwiza. Ndimi makandituma mukati nhaiwe Neshamba. Wakatipa nhau yegombwe ndobva wangoti zi gombwe riripi. Naizvozvo zvanga zvisiri nyore kuti ndinge ndichiriwana gombwe racho rinochinja mafoni akawandisa. Naizvozvo rake rataita nderekuti aiwa tabatana. Ndofunga muri kuona tinavo nhasi, saka toda kuti timbokurukura nemi mhuri yeZimbabwe. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai nditange nekuisa zvanza zvangu kana imukuru. Makadiko vanishamba. Aiwa, inini ndinosimba chose. Aiwa, takanaka chakanaka. Ndinozoti kana ndiri pedo kudai ndinogona kukunyima imwe yawo kufema. Regai ndisuduruke tivasiye vari vega tinyatsokurukura navo zvakanaka naka. Zveshuwa tingavire pasi katikurukura. Mukuru tadzoka. Ndizvozvo. Ndofunga takambokurukura nemi pano nhau dzakasiyana siyana dzakawanda zvikuru. Mapepa nhau ndokubva atanga onekwawo. Zvikanzi gombwe rakupenga, gombwe rasungwa, gombwe zvakawanda wanda zvinge zvakutaurika. Saka tadzoka kuti tizonzwa nedzedu nzeve kuti zvakamira sei nai mukuru. Neshamba nofunga nyaya muchitongotanga kuti social media. Social media panonetsera chinhu wani Neshamba. Vamwe vanotaura zvinoitika, vamwe vanotaura zvisingaitiki. But chikuru panyaya kunzi ndasungwa, kusungwa kwemunhu kunofanira kukandwa evidence pamedia. Kokandwa bepa redhoketi yakanzi ane mhosva yakati. Handizivo pakafamba nyaya manyuzipepa makambosangana nepepa rakadaro here Neshamba. Kana ndakatofonera mukuru wemapurisa, mutauri wemapurisa. Akati nhau iyo tiri kuinzwa tichiri kuiferefeta hatisati tave neumbowo nayo. Ndizvozvo. Saka ramanzwa zvakangodaro ndiri pano Neshamba ndofunga pakukapedzisira kundoona makanditeera madziva. Ndine matare andaita ndabva kuchechi ndichipinda muchivanhu nemutambo wengoma nhatu. Remember kuti makasvika futi. Handisingakanganisi ndire game nzire gold. For that time. Saka Neshamba chivanhu zvachiri. Inde ndichiteerera chinonditaurira kwandiri because handibhelieve mune vamwe vanhu ndobhelieve mandiri nekuti ndinozvionera zvanoitirwa namusika vanhu ndavakumbira. Saka ndaifambira nyaya dzenyika. Munhu akabva muchechi achipinda muchivanhu zvinogona kukashamadza vanhu kuti chirudzii, igombwe chii, chinonzi gombwe chacho vanhu havazivi kuti chii. Saka ndaitera nzira yangu yemafambira ndanzi nemhepo ndiite ndichikumbira nyika nyaya dzemvura nenyaya dzema-elections. Ndofunga ndopa ndakabuda ndichitaura nyaya ndaitaura kuti achafamba so ma-elections. Handiziva patave pane zvinhu zvandakataura zvakaitika here pasocial media. Zviripo futi pasocial media. Zviripo ende zvakaitika handiti ndizvo Neshamba. Saka chiziva kuti zvanenge ndichitaura zvese Neshamba zvinoitika evidence tsvage kumuridzi mondibvunza inini. Ndofunga dai wakandifonera Neshamba handisina mafoni. For that time ndakanzi mafoni ngambiswa kuside.
ndichirota ichinzi unowazogadzirwa nyaya dzisiridzo saka ndakadzima mafoni angu off ndichibva ndataofamba rwendo rwangu 7 months ndaiita ndofunga na kwaedza vaivepo vanhu vakawanda vakauya pabira rangu renyika randakaita ndaita almost 8000 madziva ndakazvipotsa pasocial media ndari kupenga uya kuti ZANU-PF inowina sei hazviite kozi pane maprofita mahombe kupfuura iye ari kunze kwenyika uku ane power kupfuura iye vakati aiwa hazviite saka meno makodzero dzakazofamba sei but ndizvozvo hazvife zvakachinja ndizvo ndakaudzwa kuone mhepo saka ndiripo neshamba nyaya dzechivanhu ndakadzifambira ndikapedza nawo ndakuchikumbira dare kuti mvura idi inaye vanhu vachingotaura ngatione kuti mvura inaye here saka todora tada kubika izvo zvizviri kupendera kuti nyaya ichi yemvura saka I think 3 weeks time tita kutoita mutambopi iwo pano tichikumbirira mvura takuta dare rinonzi Madzimbabwe ndo atakuchitakura panapa kutoti Madzimbabwe ndo pane youth hub ZANU-PF vachati tichitira nyaya yenyika tiri panhau yekukumbira mvura tinonzwa nyika iri kunzi kune drought zvitonzi mvura gore rino haisi kuzowanika yakakwanana nevarimi saka muri kuti here kana doro iri raitwa zvinenge zvaakureva kuti nyika yane maguta kana kuti ukadzokera kumashure kuna nonzi Boshongora naKanyemba Bonzo pane pakamboita makwizi vakandifonera vachitanzwa zvakati ndofunga ndo mazuva anga ndiri chipinitaura nyaya dzemvura dzese ndofunga dzangofamba nemo pandakatedzawo nemo saka pare zvino benzi ringanaize mvura ine mambo zvikanzi zvakare makaenda kumapurisa kunozvipira kuti ndakauraya mambo inini ndiri munhu akauraya kesi yake inoonekwa vari kuya nemadhoketi acho kuti uyu akauraya munhu uyu pakati mepa hamuna dhoketi isu tanga takutofungidzira kakuti mimi nezvinzvimbo zvenyu zvemweya kuda kune vamwe vari kukurwisai kurwiswa ndokuriko mambo achataura zvakawa pandakangotaura matauro andakaita andandaoneswa nemhepo ndatanga kutorwiswa nekufonerwa chaiko kunzi wataura zvazvitaurwi kozi kune vanhu vahombe chacho vakutaura kuti zvakati iwo ndiwani muZimbabwe you are nothing muZimbabwe ndakati tozongosangana pamugani ndopamakazona nyaya dzakugadzirwa manje naamatuke zvakaoma unzi wataura fanike zera rangu iri aiwa zvakatooma mambo but ndotenda Mwari kuti akuratidzira ende simba iri muchariona remvura iri kuti tisive nevayo zvichireva kuti kuchava nemaguta kana takumbira dore iroro saka zviri paviri kuti benzi richakumbira here mvura kana ticharegedza takumbira social media yaitaura iya kuti vazondiudza kuti kuchikumbirai mvura toona kuti mukuru ndoupi musikavani nevanhu ndingati ini nhau ndakatanga kuiona mukwaedza yekuti masungwa kana kuti maenda urozvipira kumapurisa saka handisi kuziva nekuti pekutanga pandakatanga kuziva nezvenyu zvakare ndandazvaona mukwaedza zvichinzi panapiwa tsvimbo ndikazotanga kukutsvagai kuti ndizive kuti tsvimbo iyi zvakamira sei nofunga kwaedza ndiyo yakati yaipabira renyika rangu imba yandaigara ndiri ndakatoitwa interview namapopo mumbayo nhasi ndiyo kubuda mari ndomune maini shaft yangu kamba kapi ikako vanhu vakati mashiripiti chirudziba ndakatorejista nditone macertificates nemapepa vanhu vapi makatoti handezvezvezvizvi ndokunongera uripo ndokuti kozi ndezvangu saka handingablame kwaedza nyaya yakaita ndito ainazondibvunza inini muridzi wenyaya pesa pavainditsvaga kuti tanzwa zvakati pachinawo nofunga vakaita zvamaitawo kushaya mai vachibva vazongoteerera vanhu kuti zvifambe saka handigoni kuvablema pamhosva yavo ndofunga muri eZimbabwe muri kuzvinzwira ndakokwa ndichatoenda kumaini ikoko nekuti ndinodzoka ndine chouviri saka tiri kuenda rini kumaini toasimuka izvozvi iripo pombi imwe yasvika usikuionere aiwa ticharonga zuva ndofunga nhau dzacho dzanga dzichitaurwa vanhu zvavanga vada kuziva zvakawandisa nekuda kwenhau dzakawandisa dzanga dzichiita sei social media ainyepe mambo ngavatarisa zvandakataura papeji yangu ikanzi Chaminuka Music zviripo zvese paindaneti zvandakataura zvese ende hapana chakapotsa kana chimwe chete kubva panyaya yequeen wanga uripo iwe zvichiti makasara mazamangani matatu kuti afana kufaira mazuva matatu saka iwe unovhunduka were auchika were nechamba uri munhu uziasakavhunduka unoere kune nechamba usakavhunduka iwe waidi kuudza nyika chokwadi wazvionera wega kundataura zviri pachena paya nokuti zvinhu kana zvakutaurwa unozotya kuti uti vanhu maakupenga here nekuti vanenge vachingotaura zvavanoita sei nishamba ndakambointerviewa paola ndakamuudza kuti ganye ndochipatara ola katanga bva ndotaura nemi okay
Ansikona pari wrong apa. Ende vanhu vamuna vacho ndizvozvo. Saka chakashamiswa maybe pandainge ndakuita mbanje pai ndichifamba nerodhi netsoka because ndo dzakataita kuti zvifambe mbanje dzodzi. Ndoza ndakanzitora idzi ufambe uchidai maybe vanhu vapota makambozvida kupi mbanje dzowinisa nyika but dzakazotowinisa. Kwandiri ndakutozvibelieve kuti dzakawinisa nyika because ndindainzishandisa. Munhu akaputa anodhakwa kaneshamba ina handidhakwa neshamba ndokuti tisungadza kuda pasi handidhakwa saka ityai handiziva kuti chii ko zvangu ndozviita pachena ndipei ndiite nyika pamedia muzvione here kuti zviripo handiani anotarisa zuva indotarisa zuva richipisa handiana ndoita pandakapedzisa zvakare kuuya paitwa zvekukumbirira paya panga pakasangana vechechi nevechivanhu tingati ndiyo setup ichiripo here nawo iripo neshamba ndonawo hombeshi yanetsa kana kuti kwese ngeze nyaya yekutenda kuti chinhu chihombe chii Jesu kubva pana Mwari kusvika kuna Musikavanhu. Saka ndofunga nawo pakuda kuti takatsvaga Jesu takamuteera asi nawo kuti isusu vanhu tsvage Musikavanhu Mwari akatisika kuti tingaende naye pedyo sei nekuti mutemo negumi yakanyorwa kare inozikanwa nemunhu wese vanoverenga bhaibheri nevasingaverengi bhaibheri. Saka nyaya hombe yekuteedza zvaunotenda iwewe kuti uyambo kozi zvitendero zviri muZimbabwe zvakawandisa. Saka kuti tisore side for that hazvikwanisike nekuti hurumende haina kuchoose the church kuti vakati we are open for business ndo zvatakokwarira ana ashumba. Ndakasa mutemo nofunga vaisachituka vari munoma vari pedyo nesu nyika inaka kudai musina hondo kudai tichika 5000 murodi nesu ndakachika 5000 mapo kana kandibvunza hapana kuSouth Africa unobvopfuno nekuti otanga kuti Zimbabwe yakaoma vanhu itai serious vanhu ngavaite serious vanofanira kuita serious vakaite serious vachaita zvavo serious but imi mune mugodhi ka ruzhinji arikuna ndo nyaya yacho ndatoti iwe mugodhiwo ndipe youth zvifambe zvakanaka ndatokusaenda kuyouth because ndakanotsvaga pfuma chete ndobva ndapa mayouth ndo zvandakanzi ndiite izvozvo fatike kumasentral kwakuna nenzijajira takutofambisa misangano kuti zvikubva kuna Musikavanhu pautoda mari yekudai zvindokupa neshamba muda kundipa mari neshamba uda mari tinoda kutozitora kapakamera mari ichiuya neshamba unotora bhuku tokandira goridhe muti enda neshamba yarama uzodzoka nechimbatso atikokupa unodzosa waita mari okubara ombozvinopiswa zvezvekuromba here tokupa chimbatso neshamba chodzoka chakadaro aiwa atochifara neshamba enyika ndizvozvo aiwa ndizvozvo muri yeZimbabwe ndofunga manzwa nhaurirano yataita pano namambo ndofunga vazhinji maitaura imimi kuti mune mibvunzo yakawandisa naizvozvo ka Drewmas media ndenyu ruzhinji woye naizvozvo ka wese ari kuona vhidhiyo rineri aine mubvunzo nyora mubvunzo wacho ipapo pacomment section isusu tichauya tochitaura navo kamambo vati vakupindurei mibvunzo yamuinayo. Ndangoda kuti ndingokuratidzai kuti aiwa tinavo vazhinji vaindibvunza kuti vari kupi ndasina mhinduro nekuti panhara apa vanga vasiri kubatika naizvozvo vakubatika. Saka mibvunzo yenyu tumirai. Ndichazoda zvakare muchikamu chinoteera chachakurukura nawo munorangarira paya tine vesvondo vechechi vaitaura kuti titombomuzive munhu amuta nezvake akapiwa netsvimbo kupi pakaitwa uori pakupa tsvimbo. Naizvozvo ndichaedza futi kuvashedza vauye vosangana newechechi yacho vacho vane tsvimbo vagotaura iwo kuti tsvimbo yavaiita sei havaizivi. Ndo zvimwe zvandinoziva zvamuroda kunzwisisa. Naizvozvo muchikamu chinoteera aiwa tichange tichisangana navo vachipindura mibvunzo yenyu yamungadai makagukuchira. Mambo muira shumba aisa zvanza tinoera shumba mambo taisa zvichanza aiwa mondoro aiwa tinotenda mondoro ndinoira pasi adzidyanani mundorati adzidyanani mazvidzgira vegaburi yeZimbabwe. Naizvozvo ngatisangane muchikamu chinoteera apo mibvunzo yenyu ichange ichipindurwa. Naizvozvo pazuva ranhasi ndinoti aiwa
wamilika, wafupatira. Tinotenda chose nenguva yatanga tinayo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei muchikamu muchapindurwa mibvunzo yenyu. Naizvozvo vari paWhatsApp group tichakupai nguva yekuti chibva matumira mibvunzo iyoyo kuitira kuti isati yawandisa tikwanise kunge tichicapture toya takaigukuchira. Gadzirirai nyika inoda kutaura nemi. Ndakagadzirira mambo. Ndofunga tichatongoita futi program yacho live. Ndanzwa mashoko enyu, ndanzwa mambo, ndiregerere. Mati pane vaita naro netsvimbo. Nawo hombe simba riri muropa mambo. Ndini simba tsvimbo kutambira inongedzo yekubatira ndo muridzi wayo. Taibata zvisoshandisa ini ndiri munhu wacho. Ndiri mhepo yacho mambo, ndini gombwe ratotari mvura ina. Izvo zvipanapa towa kuti donedza Neshamba. Kubva pano wana iyo. Saka ngavauye vane mapipi vawetsera tidzire nemasimba. Indiri ready. Panano vatenda Neshamba. Aiwa tinotenda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.